Madumela bakulu Nyaya Television is back kungemsana nasi ndadzoka zvekare ndine update imwe yekusadhaki nyaya dziya ndakakudza kuti kubva pakangotanga nyaya pakapera election pachinzi sadhaki ichazouya ndo ichaita plan chichi and stuff tangobvira tichidzifambira kubva ipapo kusvikana nhasi tichitsvaga every information pese takangona pakanyora kunzi sadhaki pari kunzi chi totoongorora nyaya yekuti kuti chii chiri kuitika because isusu toda kuti kana vakanzi vari kuuya ngavauye vaite plan yacho bozoona nyika iri pasi kati tatone new currency kati new currency yatopinda iyi vanhu havasunyazonakirwa nayo ka new currency yakabhekwa ne 1.1 ton dzegold vanhu havasunyazonakirwa nazvo because vanhu vanoti imi 1.1 nyika yese renzi ndo to gold tikoinato tinenge to change twe gold tuganzi gold rinotengeswa nemunhu 1 ronzi ndo rakabheka mari yese yenyika ndo zvinhu zviri kuitika but muri Zimbabwe nhasi saka panyaya ndikusangana nayo yekusadhaki pari kunzi Botswana family behind sadhaki due processes on Zimbabwe ndo nyaya ndasangana nayo yakanyorwa pabepa reAfrica Beautiful Round vakomana ava vanenge vachingoya nidzo nyaya idzo vachizvitiva nemasources within sadhaki masources anenge achitowapa direct information saka information iyi manje haizokwanisa kubuda una ZBC chinchiwo inongova yachingobudiswa nevava vakomana ivava yobva yangowanika kune vamwe maYouTuber macontent creators vane zvivindi vava ndo vanozouya vachitaura nyaya idzodzo vanhu vakangofanana nananhingirikini vava so inini ndava ndangosanganawo nenyaya iyo ndikati regedza ndingoya tionesane update tione kuti ichokwadi iri chikutaurwa panapa kana kuri kunyeba tongogara taonesana futi nekuti propaganda mushonga wayo kuexposa so panapa vakanyora vakati the SADC Executive Secretary ESHE Mr. Elias Mpedi Magos paid a courteous call on the President of Botswana HE Dr. Makwetsi EKE Masisi. The President had an important matter he wanted to put forward on the SADC Executive Secretary. Our sources within SADC said they discussed the ongoing SADC due processes on Zimbabwe election. A statement from the Botswana president was, as usual, just general. The meeting was an opportunity for the president to put forward important matters and concerns while affirming Botswana's position as a member ready to defend its principles. The presidential statement read, the SADC Secretariat is led by a Botswana national, Mr. Magosi, who took his oath of office as the 7th SADC Executive Secretary ES on 18 August 2021 during the 4th SADC Summit of Head of States and Governments in Lilongwe, Malawi. The president commended Mr. Magosi for the excellent work he has been doing throughout his tenure despite the different challenges. The presidential statement read further. Zimbabwe held harmonized election in August last year. SADC dismissed the elections as serious fraud. The SADC Electoral Observation Siom report on Zimbabwe elections said the Zimbabwe election fell short of revised SADC guidelines and principles of a democratic election 2021. Ongoing SADC due processes to correct the illegitimacy in Harare brought about by the flawed election processes have been painfully slow but ticking. Chinono mbijana kasloke kamba but runzi ticking runzi process vanayo vari kutenderera mberi hatisi kuziva because chakuitika nje kuti vana veZimbabwe tenki ravo repatience rakapera kudhara time iri kutoranya itori kumashure tatopa new currency yedu yakabhekwa ne 1.1 ton regold zviri kutongoenda zvichidaro mbijana tiri pakukumbira 2 billion futi yekuti nyika yedu inhingirini ibvewo pacrisis yenhingirikini yechibage yatinayo yatiri kusangana nayo nguva yedrought takatarisana futi ne4th summit irida kuitwa yekugadzwa kwenhingirikini kwachair weSADC incoming chair weSADC iZimbabwe but apa tiri kuona kuti vanhu vese hope iri kwese and zuro ndizuro advocate nezochamisa ndobuda chiti we are ready kuti tinhingirikine government isingangobudikire ichitadza basa kana kuti ichichema asi government ine masolutions ine maplans ndo matauriro emashoko pamessage yakabudiswa naadvocate nezochamisa nezuro vachipindura panyaya yedrought so takada kutarisa nyaya dzese idzi tiri kuona kunge kahope karipo vari kutanga vese vane kadirection pane zvimwe zvidaunhingirikana but zvinhu zvacho zviri kungoitwa hazvo pasi pebridge kana kuti behind closed doors unozongonzwa kunzi musi wakati vakambosangana musi wakati vakambotaurirana musi wakati vakambodaidai
hakuna zvako journalist kana wana akamboya nefootage kana kavideo achitaura right apa tasangana navo vari kutaura nyaya dzakati unongochingota kungonzwa nyaya behind closed doors but ameno kana kuti vanenge vachitumira vanyaya ivavo ndo vanenge vachisangana here ameno zvine zvichifambiswa sei but muri Zimbabwe nyaya yematizhin ndanga nangoyawo pano tingosiyirana update tichionesana kuti inyaya dziri kuitika but vari kuti nyaya dzacho mbijana but zviri kutoita tick step by step pasito ndo zvinhu zviri kuitika muri Zimbabwe. Ndo nyaya ndanhasi ndakakubatirai pachannel yenyu yenyaya version. Kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako nhasi ndanga ndichikukumbirisawo kuti usiye wasubscriber wokomenda wolike woshare ndoramba ndichidzoka nemaupdates chako chete kuenda unotsvaga basa unotsvaga mari but nyaya ndokutsvagira ndichikuigirai iwo chako chete unongotena on the notification bell ndoramba ndichidzoka nenyaya dzine mukosho mukuru nyaya dzakakosha.